kundipira musana chigo kugara kwafundumura ubva kuseni munhu angofundumura chii amanje ukasataura kai nandifembiri kai ndokusiya wakadaro taura chii action ipi handisi kufembera chii chekunetsa taurirana rini tane nguva katarorana kabatnguva irini but ukafundumwara ndofembera here ndoda mari yangu mari ipi futi mufeli manje makaya makandikumbira $200 andakanonga maperwa nemari yekurora bva mandikumbira mari yangu mari iyo ndaifanira kuitengesa mamapoto iyo muchatanda mbonzo ndo mari yangu kafundumwarire kudaro kamari kakundokamwabva tsamire kupatikana kari kamari chimbondipa zvemariyabut haufundu mwari kamutaura kandifembeki taura zvedu zvisvina zviri nani because every time ndogara ndakakudza nezvemari iyoyo but imwe unotoda zvotofundu mwari ndagara ndikutopulana kuti ndimbonoona ana tsani ndione zvekuita ndimbo wakabva kasomething uyewo sekuri kurapwera kwazoudzai nezvevoters registration kunga ndakasainiwo kuti vataurira ndakavaudza ndikatombovafonera futi ndikatitsani ndamunorejista muvhoti hakusati warejisteri tsano futi tsanowa ngavati kanaudzwa chinhu vatichangamuchanga moita action handiti ndakavataurira ndikati mobup exercise ndo yakapera handiti yekuti vanangevanhu vaiva vakaisa kumatende vanenge vari pasei padhuze munzvimbo dzavari but registration process pfr ichiri ongoing ichiriko haiperiwo unovatotoziva kuti registration process in zimbabwe is ongoing but tsano ndakavataurira ndikati endai pamasec district offices ari pedyo nemi izvozvizvi vachiri kurejista kuvhota even maguru rako asati arejista ivo vakudza kuti ngaenda kumasec district offices varejista vavhoti simple is that hapana chinombonetsa marequirements ndakavaudza tsani kati munongoendakarejista ndakaudza kudhara zvitupa chenyu proof of res moenda unorejista chii chiri kunetsa ipa tsano iyo nyaya yekwekunde mudhurira ndikuzizeta wakatsamira unozviziva sei kuti waregista uchipaunoregista uzoona zita rako rakafudzwa fudzaright vanhu munhu akangwara manje citizen akangwara like now iwewe nemi tofanira kutombodzokera futi handiti takaregista kati tonochekwa kuti patakaita process yai hapana pakaitwa maeras ei unogona ukakanzika first name kana sename yako kana maybe pamaid numbers saka citizen yese inofanira kutombocheka kuti registration yandakaita yanga iri corrected madetails angu ndiko akaiswa zviri corrected so that pakuvhota paipa hausitambodziti chimbodzokerai kana kuti mirai apa zvinhu zvenyu hazvinonyatsomira zvakanaka hauinconvenience munhu akangwara unoitawo chinocheka kuti zvinhu zvandakaisa ndizvei saka munhu wese ari kutokurudzirwa kuti kutendai munocheka kuti zvinhu zvamakaregista ivi madetails akaiswa chaivo chaivo zvinhu zvaungochitaura izvi inyaya yekuti wakatungana ndokuzivai kana makuda mari dzenyu vanhu kwenyuwakauya panapa tatarisa zvaorigi wakauya panapa origi ndimbandimba chekuruzevunaona zvavavevumai kuchengetwa